Mwari nekutichengeta mukati mevhiki nekutitendera kuti nhasi tinge tiri pai tiri pano handiti tikabvunza vanhu vari kunze uko chavaita kuti vasauye unopotsa vati they are justified because kunze hakuna kumira zvakaita sei zvakanaka ukabvunzwa iwo uri muno unopotsa watsanangura kuti zvapotsa padiki diki kuti ndinge ndisiri pai ndisiri pano saka ngatitendei mwari kana atiwanira mukana wekuti gonzwa iwo chete vachitaura kwatiri ngatinamatei baba wedu maita henyu taurai nesu ndikotseiwo kuseri kweruoko rwenyu vana venyu vaone imii muchitaura zita renyu rikudzwe kupapeisira muzita rajesu amen toda kutenda mwari nezuva remadzimai ratinokurudzirwa kuve tiri vanhu vemunamato musoro wenyaya unoti ignite your prayer life batidza pfutidza munamato mukati meupenyu hwako ndachitarisa kuti nei munyori asina kuti ignite our prayer life wai munyori ati your prayer life taizviziva here kuti gone are the days rekufunga kuti tichazviita kana tawanda haisisiriyo nguva yacho nguva yetakurarama yakuda iwewo kuti uite iri kutotsvaga imimi mhai kana kuti baba kana mwanasikana kana mwanakomana anozviudza kuti from today ndoda kutoisa huni dzangu dzemunamato moto wangu uite sei upfute haisisiri nguva yekurara kubva pano chaya 6 uchigomuka mangwana na6 haisisiri nguva yekumuka na6 kusvika na6 usina kutsvaga mwari zvingani zvatiri kuwana mukati menyika ino izvo kuti ukagara pasi unoti dai tenzi mauya henyu ndachitaura nemunhu atakwidza tichibva kumba takusvika pachechi zvikanzi izvo ngatitende mwari anotiti musi wesatadhi tiuye kukrawa timboshandirwa mbijana toona simba nehope toti sunday monday tuesday wednesday thursday wonzwa kuti nyama yakurema zvakurema mukati menyika ino zvawanda woti but ngandishingiriri hangu nekuti friday saturday ndakudzoka futi kugrawa ndinotsvaga rimwe chiinai rimwe simba nekuti dai zvazvisiri izvo hatinopwanyika hakuna kwatinoenda nyaya inotaurwa pamusoro peshamwari mbiri dzanga dzichifambidzana mumwe weshamwari anotaura kune shamwari yake achibuditsa nhunha dziri pasi pemwoyo wake kuriremerwa kuri pasi pemwoyo wake mumwe wacho anga achiteerera chose achiteerera chose anoti izvo asvika pekuti ndomupa advhaisi here ndoita sei pamwe pacho ongonyarira kuti hoho pamwe pacho opa advhaisi hati saka vasvika panguva yekuti vakuparadzana paya akanga achitaura nyaya kune shamwari yake ndiye akasvika pakuti hatinganamati here shamwari tisati taita sei taparadzana pandaiveringa nyaya iyi ndakafunga kuti ingani shamwari dziri pano mukati menzvimbo inei dzekuti kana tinge tasangana tataurirana zveupenyu topedzisira nemunamato kangani katinopana maadvhaisi asina kana mwari mukati kangani kandomuudza kuti siyana nazvo iwe vari kujairira kangani katinoparadzana omuudza kuti izvezvi chitonomuudza kuti usasatambire mudhuzi handiwo maadvhaisi atinopana kotadii tachinja maitiro edu tataurirana nhunha tataurirana zvinorwadza zveupenyu topeisana nekuti ngatinamate ngatiendei pana second peter chapter 1 vhesi ya 3 na4 second peter chapter 1 vhesi ya 3 na4 tinzwisise kuti kana tatitaurwa pamusoro pekuti tikufanira kupfutidza kubatidza moto yemunamato mukati meupenyu hwedu chii chiri kuzama kutaurwa chii chatinoda sevana vamwari murwendo urwe kunamata peter wechipiri chapter 1 vhesi 3 and 4 vhesi 3 nokuti nesimba nokuti nesimba roumwari hwake takapiwa zvose zvinodikwana paupenyu napakunamata mwari nenzira yokumuziva iye wakatidana nokubwinya kwake nokunaka vhesi 4 akatipa nazvo zvikirwa zvinokosha zvakakura kwazvo kuti nazvo muve vanhu vakagoverwa mwari matiza kuora kuri panyika nokuchiva
Nokuti nesimba roumwari wake takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu. Zvose. Wedzire kuti zvose ngatiri underline handiti. Zvinodikanwa pachi? Paupenyu. Upenyu hupi? Huno handiti? Takapiwa zvo? Zvose. Zvinodikanwa paupenyu. Napakunamata Mwari. Kana tichinge tapiwa zvose zvinodikanwa neupenyu huno. Tobva tapiwazvo zvose zvinodikanwa paupenyu hwekunamata ani nai? Mwari. Kana tichinge tadaro, hanzi nenzira yokumuziva iye wakatidana nokumhinya kwake. Hanzi iye akatipa nazvo zvipikirwa zvinokosha zvakakura kwazvo kuti nazvo muve vanhu vakagoverwa umwari matiza kuora panyika nokuchiva. Nyika ino chainogona kupa kuita sei? Kuora nekuchiva. Asi pamusoro tonzi takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu hwedu. Zvii zvatingada paupenyu hwanhasi? Tingatoda simba rekuti titize zvakaipa handiti? Nekuti tanzi nyika inoyi takapiwa kuora. Takapi kune kuora kune kuchiva handiti ka? But kana tikatenda muna Mwari uyu tinowana simba rekuzvitiza. Izvo here nhai sangani? Zvikanzi pasimba pamunamato uyu kana pavhesi iri tinopiwa futi zvose. Zvose zvipiko? Zvikanzi zvekuti tinofanira kukunda miedzi. Mai wanhasi anofanira kukunda miedzi. Mai wanhasi anofanira kukunda kuora kwenyika inoyi. Mai wanhasi anofanira kumira pakunamata Mwari. Nyika pairi kudzidzisa zvayo nemasolutions ayo, iwe uri kudzidzei? Mhuri yako samai uri kudzidzisa chii? Ndaitaura ndikati, maizviziva here vana mai kuti kuva nemwana mumba nokuti mangwanani rati wadhiramu? Mwana anoti mangwanani mama is something chinofanira kuendesa pamabvi kuti Mwari maita henyu. Vana vanhasi vanokutarisa achibuda mubedroom mako, achitsvaga chikafu mukicheni mako, ochidya obuda oenda. Makuseni munodhumana bageta padhoa anokutarisa kudai, okudzikisa oenda kukicheni, odya oenda unorara. Saka kana uchinaye anokuti mangwanani mama, anoti maita mama maisa chikafu patebo, why can't you just kneel down and say thank you Lord? Amen. Nei tiri kuda mamira kwaama anotyisa tinawo watiri kugara nawo mukati medzimba. Nhasi pane wamasungira bhandi here anzi Elder King kuti buda tiende kuchechi. Hativaziva kuti kuchechi kunoita sei? Kunoendwa. Pata tina kuuya nezvipo zvekutenda Mwari. Mwari muri kuita henyu nemhuri ichikunditeerera kuti kuchechi kunofanira kuitwa sei? Kuendwa. Zvikanzi zvose izvozvo takazvipiwa naMwari. Tinowana iro kutizvo munamato kana tiri maKristu. Hatigoni kurarama pasina munamato. Hatigoni zvachose. Munamato unofananidzwa nemweya wekufema chaiwo. Tikashaya mweya wekufema munomu within some minutes tinosafoketa tikaita sei? Tikafa. But hatifungi here kuti tiri kufa tichifamba kana tisinganamati. Tiri kuiwana kupi guidance yezuva rimwe nerimwe tichibuda mumba tisina kunamata? Tiri kuwana kupi njere wisdom dzekurera vana kana tisingawani nguva yekuita sei? Yekunamata. Hanzi kana tichinge tanamata tikunamata kunani? Kuna Mwari. Mwari anotitora seshamwari dzake. Kana tichinge taona shamwari unonyatsa kuitarisa so. Takakura tese ndanda kuda kutaura nezita. Ndobva ndaexpressa zviri pamwoyo pangu kune shamwari yangu handiti? Ehe. But kana tasvika kuna Mwari totizvo, Mwari munoziva zvandinoshuwira nezvandiri kufunga muzita raJesu. Amen. Ndo zvandiri kuita here kushamwari yangu? Kushamwari handasangana naye ndikaitaura zvandiri kuda. My plans, my 2024 plans ka. Ndiri kufunga kuti zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Ndobva ndanzi haa ndichakunamatira. Zvinoita sei? Zvinoita. Tadii kudurura mwoyo yedu tichitaura zvatiri kuda nezvati kushuvira kuna Mwari wani? Wedu nekuti ishamwari yedu. And this friend is forever faithful. This friend will never share zvandataura naye kune umwe munhu. But shamwari dzepasi pano ndedzekuti kana ndichinge ndabva kwaari akutofonera kuti maoko abva pano ati zvakati nezvakati, hakuzi kushamisira here ikoko? Ndoshamwari yepasi pano kai. But kana ndichinge ndabuda pananga ndichinamata ndichinamata kuna Mwari wangu akanditeerera seshamwari, haasi kuzosheya but achandipa zvandiri kushuvira nemwoyo kana zvakafanira.
ana mai nitimuri dzese tiri munomu kuti tiwane nguva dzekunamata kuna Jesu. Jesu anotiteerera achitipindura. Hatina kumwe kwatinowana and iye Jesu anototisira muenzaniso paifamba pane rino pasi. Jesu iye munhu ainamata. Aita akafamba akafamba nevadzidzi aivasiya. Iwe ndakunoita sei? Kunonamata. Kana zvarwadza aimuka mukati mehusiku oida kunoita sei? Kunonamata. Kunze kuedza Jesu kunaenda kunoita sei? Kunonamata. Isusu tinofamba totaura neshamwari kusvika pakuneta hatinamati. Tinovata kusvika kunze kuedze hatinamati. Tigoswera tisina kunamata. Simba racho tinorwa nepi? Ngatitendei hedu Jesu anongotipa simba kunyange zvakadaro handiti? But tiri kukurudzirwa kuti upenyu hwedu hweupenyu hwekuita sei? Hwekunamata tigone kuwana simba. Simba rekuita sei? Rekukurira rekufamba tisingatyi. Matthew chapter 11 verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Huyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa ini ndichakuzorodzai. Mukati meupenyu hunomu vhesi inototitaurira kuti munorema. Hatigoni kuenda Jesu achitaura kwatiri nenyaya yekuti zorodza kana zviri raiti. Kana bakutotaura nyaya yezororo kutoti zvarwadza handiti? Pafambiwa panoitewa pari kudiwa nguva yekuita sei? Zvekuzorora. Zvikanzi uyai kwandiri imi mose maneta makaremerwa nekuti kwandiri kune chii? Kune zororo. Vana vamwari, tarwadziwa mukati menyika ino kana mukati mezuva pfugama uite sei? Unamate nekuti Jesu akativimbisa kutipa zororo. Jesu anotivimbisa kuti kana tinge tafamba naye tinamate achivhura mwoyo yedu kwaari iye anotipa zororo. Hatingavi neupenyu hwatingati upenyu kana tisina kunamata. Paine imwe nguva Jesu anotoonekwa achinamata. Panomutsa vadzidzi, vadzidzi vanoti mwoyo unoda asi nyama yaita sei nai? Yaneta. Jesu anoenda unonamata odzoka nai vanhu vangu dai tanamata. Zvikanzi mwoyo unoda asi nyama yaita sei? Yaneta. Vana vamwari, ngatisanete. Ngatisanete munguva yatakurarama. Ngatirambei tichinamata. Even handizivi kuti tsika yaka takakura tichifunga kuti makomo ndeemapostori. Kutokwira gomo chairo kunonamata. But Jesu airi kwira gomo achinoita sei? Achinamata. Takukundwa pamwe pacho nevanhu pamwe vasi kunyatsoziva. Taifanwa isu kumazadza makomo tinonamata tsvaga simba. Ngatitori imwe enzaniso yaJesu yekuti tinamate mukati medzimba dzedu, mukati even kuya mukati mechechi, even kukwira mukati memakomo tinonamata. Mark chapter 1 verse 35. Kana paine nguva yatinofanira kunamata ndeino. Kana paine patakambozorora ndikare kwete nhasi. Nekuti zvaakuti nzunzutira zvanyanyisa kuwanda zvakuda kuti tigare tiri pamabvi. Mark chapter 1 verse 35. Verse 35. Mangwanani kuchine rima wakamuka akabuda akaenda kunzvimbo murenje akandonyengetera. Jesu kuchine rima hanzi aitobuda achienda kurenje achinoita sei? Achinonamata. Dei tingafambawo nematsiko iwayo. Zvikanzi kana tinge tanamata upenyu hwedu hwechikristu chahwo hausiri hwakadaro. Upenyu hwedu mukati mecommunity hausari hwakadaro. Hatizozikanisa namai kana vana baba vari rafu. But vanhu vachauya vachitotsvaga mazano kwatiri nekuti vanoona kuti uyo munhu anofamba namwari. Kana tinge tapfutidza upenyu hwedu pamunamato even mafamilies edu anoshanduka. Ngativei tiri vanhu vaya kuti vanhu kana varemerwa vafunga mazano mukati medzimhuri kwatinobva mati dai tangoenda kwanhingi? Dai tambononamata nawo pamwe tingabvako taane direction handii ndizvoonawo mari. Zvikanzi pane mumwe maproblems ari kungotsvaga kuti iwe neni mukati medzimhuri dzedu tinamate isusu. Tisina kugara kwatangoita sedzimhuri kana secommunity but tione nguva yekuanamatira matambudziko iwayo agobva mukati mevana vamwari. Zvikanzi chimwe chinhu chinoitwa nemunamato kuisa change panzvimbo. Panoratidza kushanduka.
Even usina kutaura uchinge wanamata. Tinochinja kupi? Vanangu, maizviziva here kuti munogona kunota kuti mba munomaita dambudziko. But tinorishaiwa simba rekuti tigarise mama nadeti pasi. Asi simba remunamata unorwadza. Sevana ngatidzidzei kuwane dzinguva dzedu dzekunamata mukati memabedrooms edu. Vasingatombozivi kuti tiri kuvanamatira. Eventually you will notice change. Vanoenda kuchikoro ndasiya mama vari solo. Ndaita sekunge ndaona dedi vangobuda mumba zvisina kunzwisika zvavanosiita zuva rimwe nerimwe. But after ndanamata, ndanyatsoona kuti patadzoka mama wanyatsomhorisa dedi maskera sei. Tikawana nguva yechikafu yakaita sei yakanaka kuburikidza neminamato yatinenge taita sechii? Sevana. Vana maiwe, mukati mecommunity makambodiscover here maproblems. Simba chaive kuti munogarisa vanhu mucommunity pasi hamuna. Asi nekunamata mudii? Munaro endai munonamata pamusoro pezvazvo. Kumatima mabasa enyu kwamunoshanda. Hamugoni kunogadzika board of directors pasi. Because ndadiscover problem. But munogarisa mwari. Nengirozi dzekudenga moturira dambudziko rekubasa kwenyu. Kungodiscoveriwa chii? Change. Anditika? Takaguma rini kunamatira nzvimbo dzatinoshandira. Takaguma rini kunamatira nzvimbo dzekwatakazvarwa. Takaguma rini kunamatira community chaiyo yekwatinogara. Tinoda fani kuona community iri ine unit. But hatina kumboinamatira unit yachoni. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Paul anotaura achiti, if anyone is in Christ, amunhu munyowani. Pane change handiti. Munhu kana atenda muna Jesu, haasisiri wekare watinoziva. Hamusisiri wekare watinoziva. Saka makutofanha kuratidzawo change kune zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika mukati meupenyu. Handei pana Matthew chapter 5, verse 13 and 16. Matthew chapter 5, verse 18 to 16. Imi muri munyu wenyika. Asi kana munyu wadurungunda, ucharungwa neiko. Hauchabatsiri chinhu. Asi kurashirwa kunze, utsikwe nevanhu. Verse 14. Imi muri chiedza chenyika. Guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Nomwenje havangautungidzi. Vakauyisa pasi pedengu. Asi pachigadziko uvhenekere vose vari mumba. Verse 16. Saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu kuti vavone mabasa enyu akanaka. Vakudze baba venyu ari kudenga. Maita henyu. Tirikupiwa mienzaniso miri yesalt nelight. Vana vanhasi munogona kunzwisisa light more than salt. Hatinambobvira tapiwa muri usina salt handiti. Makambodya. Hamunambobvira maudya. But kari kare uko salt yainetsa kuwana. Vekare vanogona kukudza kuti takambodya muri usina salt. Haugoni kuzokumbira mvura yekumwa kana wadya chikafu chisina salt. Hachinaki. Pamwe pacho unopisira ungochidya kuti chizadze dumbu but testi chayo hachidini. Hachina. But whether chaita mushatirei mukangoita salt unongoti shingirirei. Regai ndipoti idyei. Zviri nani because salt inopa chinyi? Test. But nyaya yelight munoinzwisisa zviri nani. Magetsi ari kuenda handiti. Mama vakauya nelight vakaisa pasi petable. Munowati chii? Hatisi kuona mama isai pamusoro pechinyi? Petable. No matter how small the light, rinotongoisa light mukati memba. Handiti ndizvo? Yes. Saka panapa zviri kunzi izvo. Takafananidzwa nesalt. Iri kuiswa mukati mecommunity sisina test. Kuti test ivepo mukati mecommunity. Tafananidzwa nesalt. Iri kuisa test mukati memhuri musisina test. Tafananidzwa nesalt. Iri kuiswa test even mukati mechurch musina test. Pane patinoshaiwa test kuti here, ndiyo here chechi iya takatenda kare. But iwe chivaka salt. Muveka netest. Light. Kuti panhu vagone kuona kuti apo pane zviri kuitika. Ndaiverenga imwe nyaya yemunhu ane bhoti
rakakanganisika ari kukruza. Saka anzi paakashingirira achishingirira aitsvaga kuti saka ndekupi cheku kwandingagone kuwana help. Akaona kamoto kadiki diki. Hanzi akashingirira kushingirira kusvika aita sei asvika. So paakasvika pane vanhu vaya vanomufudza kuti watiziva sei waonei. Zvikanzi pandaona kalight ndati hazviiti kuti pange pasina munhu. Ndikashingirira kusvika apa ndinonowana help. Nyika ino pairi kushingirira vana vamwari tadii kuwanikwa tiri tine light. Wadii kuvhenekera mukati mecommunity vanhu vazive kuti apo pana mai vachikutenda. Apo pana sekuru vachikutenda hadei tinotsvaga mazana. Vanhasi vakutoti papi mazawadha. Muruzi kamwe mune kunotsvaga dzimwe nzira dzekubatsirwa nadzo. Panzvimbo yekumirira kuve salt ichapa testi mukati mecommunity. Vhesi ratizvo kana salt yacho isingachashandi yaluza its taste, its saltness, hanzi inoraswa. Peta itsikwe nevanhu. Shuwa here kubuda mukati mechechi kuti unotsikwa nevanhu. Panzvimbo yekungoita kuti community ive netesti. Tadii kuti mukati mezuva ranhasi titi Mwari restore in us the test. So that pandichamingira nevanhu vaone kuti ndachisikwa chitsva mukati menyu. Madii Mwari kurestore the light mukati meupenyu hwangu. Pachaona vanhu vati apo pachikunamata Mwari apo. Apo tikaenda tinoona rubatsiro apo. Apo tikaenda po hativharirwi gedhi. Magedhi aive kudhara kaikuuya kumusoro. Izvo zvave kuno kunotovharwa imba kudai hoku kuti hauoni kuti mune imba here kana kuti hamuna. But vanhu vati kana tikapasvikapo gedhi rinozarwa nemufaro. Nekuti pane chiedza chaMwari. Hatigoni kuzviita tiri tega. Asi nekuti Peter atitsanangurira kuti nekuti simba roumwari hwake takapiwa zvose zvinodikanwa. Tinonotsvaga simba rekudzoserwa kuve usoti hwedu. Tinonoriwana simba rekudzoserwa kuti tive light. And that they may see the goodness of our Lord. Patinotaura, patinoshingaira kuve chiedza, hatisi kutsvagira mbiri. Tiri kutsvaga kuti Mwari wedu awane chinyi? Awane mbiri. Chimwe chidzidzo chatinowana chinoti izvo prayer ignites hope. Kana tinge tava vanhu vemunamato tinove netariro pasisina tariro. Nyika ino hei haisisina tariro. Yapwanya tariro dzedu, yapwanya mwoyo yedu zvekuti tinogona kufunga kuti nhasi parabuda richavira tiri pai even kuchechi tichienda. But hanzi kana tinge tava vanhu vemunamato takunamata mwenje wekuva netariro mhenyu unopfutidzwa. Jeremiah chapter 29 verse 11 to 13. Munyori ari panhapa anotipa muenzaniso wehondo dzaiitika kuna naUkraine and stuff. But ndataiwa Mwari, mukati meZimbabwe munomu mune zvinhu zvari kutirwadza zvekuti even hope yedu haisisi nini yakupera. Chekuna Ukraine hatingazviwisisi nekuti hatinangobvira tasvikako. Takazviverenga but hatina kuzviexperience. But maizviziva here munomu kuti ukatarisa waleti yako unogona kupera kuswera zuva ranhasi tariro chaiwo usisina. Wavhura waleti. Tariro chayo inoita sei? Inopera. Because uchati wavhura wallet, wovhura cupboard, woona kuti hupfunde hutobika nhasi. Mangwana hatina. Nhasi, tedzi vakatora mari irimo vakaenda kubasa. Yekudzokesa chayo haivana inokwana. Izvozvo zvega zvinokuputsa tariro. Jeremiah chapter 29 verse 11 and 13. Jeremiah chapter 29 verse 11. Nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndangariro dzorugare dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupei mugumo une tariro. Verse 12. Muchadana kwandiri, muchandonyengetera kwandiri, neni ndichakunzwai. Muchanditsvaka mukandiwana kana muchinditsvaka nomwoyo wenyu wose. Verse 14. Jehovha anoti izvo ndine ndangariro dzerugare pamusoro peupenyu hwenyu.
But ndangariro idzi tinodziwana kana tichinge tadzokera pana Kristu tigomuziva. Timunamate, timukumbire agotipa. Handiti ndizvo. Zvikanzi, inini ndine mugumo wanyu une tariro. Ndofunga kuti vhesi iroro ndo rimwe rakatuma vanhu kunotsvaga kuti kwai zvichazovei mangwana. Ndobva tabva ikoko taudzwa kunzi tiri kuona gomba. Handindi mangwana. Mangwana edu ari kutaurwa nevamwe vanhu vasina kana hope neupenyu hwedu. Tateerera kunyanya vanhu vari kutaura mangwana edu akatopunzika asina kana tarisiro. Amen. Tateerera mangwana edu emwana wekuti kana shungu yekuchavhura bhuku rechikoro asina because mai vake vakamudza kuti uri zido fok kuita kunga sekuru vako. Amen. Mwana akasvika kuchikoro anzwe ticha vari kutaura. Zviri kutaurwa asi kuzvihwisisa mashoko amai odzoka mupfungwa uri dofo. Anorivhara bhuku. Amen. Chekuchaverengera tariro yacho iripi? Hapasisina. Baba vaudzwa kumba kunzi hamusi baba imi. Muri kutadzawo kuita zvinoitwa pamanhingi. Vosvika kubasa vonzi ita ichi neichi. Asi simba racho ndinaro here? Handina. Vogara the next thing onzi basa raita sei? Rapera because vakateerera munhu asina kuvapa tariro. But Jehovha panapa ari kuti ndinoziva. Ini mune ti ndinokupa gumo une chinhaitanga. Une tariro. Nai vanangu. Kana muchinge maputsirwa remangwana renyu nevanhu vanokuudzai mashoko anorema. Kumbirai Jesu nekuti ndiye ane tariro mukati meupenyu. Amen. Kumbirai Jesu nekuti ndiye anoziva kuti mangwana ako akaita sei. Kumbirai Jesu nekuti ndiye ane mangwana ake mukati meupenyu hwako. Amen. Tina namai vanopfeka uniformi green but kana akuudza mwana wake so. Nati haa. Ndiye wake here kana ndiye kwamai nini? Munzi ndiye wake. Saka nei amuremedza nemashoko akadaro. Zimusoro ziguru risingafungi uri dofo. Madii kupa mwana wenyu tariro. Mukauverenge mwanangu ndichakunamatira. Mwanangu mukauverenge ndichakunamatira zvinoita. Ndepapi pausi kunzwisisa mwanangu tinamate. Mwari anopa njere. Jehovha anotivimbisa masikati anhasi. Tine mugumo une tariro mukati meupenyu. Mumwe mugumo wacho ndeyekuti even mari isi kukwana inokwana. Pane statement inotaurwa nababa vekumba kwenu. Inotizvo ane mari inokwana ndiani. No matter yawanda sei. Zvairi kuda zvinotowandawo. Saka iti sei. Haikwani. Asi mwedzi hausi kukwana. Hausi kupera here. Magetsi hamusi kujusa here. Chikafu hamusi kudya here. Tiri kudya handiti. Mvura tiri kutobhadhara yemwedzi woyo handiti. Saka wapera kamwedzi. Ngativimbei namwari ane mugumo une tariro. Zvinhu zviri kuramba kudenga kuna Mwari. Mwari iyeye chete ndiye ane mugumo wakatinakira mukati meupenyu hwedu. Vanhu vakawanda vanosvikirwa netariro to the extent that anongomuka zviri chero zvezvaita. Mamuka sei tamuka mamukawo. Nhasi mune programu ipi handizivi. Arongochero zvezvadini hazvo zvezvaita because tariro yacho handisisina nekuti nyika inoyaoma. Let's direct pfungwa dzedu kuna Mwari vanotida zvekudaro zvekuti upenyu hwedu huri mukati memaoko avo. Vanotipa tariro even pazvinooma. Zvikanzi izvo neimwe nguva Peter asungwa. Vamwe vashamwari dzesangano dzakashayiwa tariro paya. Asungwa zvichazovei. Zvikanzi vakaungana sesangano vakaita sei? Vakanamata. Usiku hwese chavainamatira ndiPeter angaita sei? Asungwa. Kwakunoedza Peter akasungurwa akauya akaita sei? Akanoka padhoo. Pane patinorasikirwa netariro sesangano. Chii chatinoita? We criticize our leaders. Zvaida kuzodii gore rinoni? Nei vanotungamirira ava? Zvakambomira sei? Chikoro chacho chakambosvika papi? Tinotanga kutarisa zvinhu zvisina nebasa. Pande kuti semhuri tiungane munotinamate. Peter wedu asunungurwe auye atitungamirire tiende mberi. Pane machallenges anototirwadza tisiri kudzimba dzedu but tiri mukati mesangano chaimo.
arungotsvaga kuti tiungane tipfutidze moto wekunamata sesangano mwari wedu atitungamirire hatina kumwe kwatingaona direction izvo kana tikasadzoka panani pana mwari mwari ega ndiye anotipa kutenda ikoko uye tariro iyoyo Isaiah chapter 41 verse 18 yobva yatiusatya usavhunduka nekuti ndinini ndinewe even zviome ndinewe even mvura ikawanda seinokukura ndinewe mukati memvura moto ukaita senge wakupisa ndinewe mukati mechinyi memoto tinowana hope mukati meshoko ramwari nguva dzese dzeupenyu hwedu patinonamata ngativerenge futi shoko rani ramwari nekuti rinotisimbisa tikanzi prayer ignites unity kana tinge tanamata tinove nekuita sei nekubatana sesangano tinova nekubatana sedzimhuri tinovese nekubatana secommunity handiti makambozviona here kuti community anyatsokustresa chaiko chaiko hazvishandiki because tinodzoka kumbaka even kubasa ndikaenda pandotanga kufunga kuti past 5 ndichadzoka kuya kuya kwekuti hapana masikera sei panext door uko uko hakuna masikera sei makambozviona here kuti mukati mecommunity munogona kutoita challenge rako gedhi rigotadza kunokwa madhoradhora nehufa gokolektwa kwese uku rako rigosiyiwa i pachine kubatana here apa vana vamwari but handigoni kunovagarisa pasi asi ndogona kunamata nai mwari ndibatsireiwo muristowe uchiedza hwangu mukati mecommunity igoona kuti ndinokuitei sei ndinokuzivai zvikanzi we need to pray for unit in families unit in church and even in our homes rudo chairo mukati medzimhuri hamusisina isusu semasiblings chaiwo mukati memhuri hatisina rudo what more extended family tine basa rekuti tinamate tine basa rekuti tinamate kana tikasanamata hatigoni kuva nerudo pakati pedu zvikanzi jesu chaiye anotizvo mwari vanhu ava ndinovakumbirirawo kuti ndokumbirawo muverenge john chapter 17 verse 20 john chapter 17 verse 20 verse 20 handinyengetereri ava bedzi asi naivo vanotendavo kwandiri neshoko ravo verse 21-23 kuti vose vave vamwe semi baba muri mandiri neni mamuri kuti naivo vave matiri kuti nyika itende kuti makandituma neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa kuti vave vamwe sesu tiri vamwe ini mavari nemi mandiri vakwanise kuva vamwe kuti nyika izive kuti makandituma uye kuti makavada sezvamakandida ini amen jesu ari kutarisa unity yake nababa kudenga obva ati vanhu ava vanofanira kuve vamwe nekuti nesu tiri chinyi tiri vamwe handiti ndizvo mazviziva here kuti simba rewitnessing chairo mucommunity rinoshayikwa kana panapa tikaratidza kuti hatina kuwirirana bcause pamuchano unokwedza gedhiro vanokuudzai kuti nezvamunoitirana zviya ndo kwamunodawo kuti tiuye hatiriwani simba rekuenda witnessing hatiriwani simba rekutaura kuti tina jesu ane rudo kana isusu muno tisina rudo zvikanzi najesu chandinoshuvira ndechekuti rudo rwuri mandiri maari iye nababa rwuvewo mukati mechinyi mevanhu vake kuti kana iyewo kana takutaura pamusoro pajesu vanhu vanowana jesu anorarama mukati meupenyu hwedu pamwe pacho kutaura hakusina basa vanhu vakutsvaga kuona muraramire hwedu vanhu vakutsvaga kuona kuti kana riri dambudziko rawira maichware mairuka ravaita sei handivanopinda vese chechi but kuona maichware vachiswera zuva rese vachichema mairuka ravasiripo nyika inoona saka mwari wemunonamata ndeupi taendako tasvika ari ega vechechi yacho havapo hamusani mambozvinzwa vechechi yacho havapo ndo jesu waanosimbira uyu tadii kumurarama jesu uyu naisangana vanhu vaona jesu ari kuraramika ari kufamba dhanhu ari kutaurwa pamuromo nekuti unity iri muna jesu nababa ndo unity iri kunzi inge iri mukati mesangano mevanhu vake
but tinozvigona chete kana tichinge tanamata. Zvikanzi izvo prayer inobatsira zvakare kuti tive vanhu vanoregererana. Ukadotara nyaya yekuregererana munhu anokudzwa kuti aite process. Te process asikana hazviti overnight baizvo. But Jesu ari kuti tinofanira kuita sei? Kuregerera. Endi simba racho tinorwana papi kana tichinge tanamata. Amen. Kutori nehama yako yaunoziva kuti hamutsikidzani kana kawai. Vana uko wakatovaudza kuti kwamainini hakuenda. But nhasi ndinorohwa nemota apo ari padhuze ndimainini ndo vanotora vanhu. Chechi inoyachienda makambozvionawo. Chechi ikapedza kuviga inoenda. Imi munhu wasara matasana nevanhu. Mainini vaenzi vana vangu havaite sei? Havaendiko. Ndiwo ari kufanira kutora vanhu. Tadii kusiya rudo mukati medzimhuri dzedu. Tadii kusiya rudo mukati mechurch family. Tinobva kwakasiyana, vamwe vanobva Masvingo, vamwe Makocha, vamwe tobva Chimanimani. Nagara Mamutare. Ndikaita challenge nhasi. Handigoni kudhiraivha kunosiya mwana kuChimanimani. Mazvinzwa here naisangana? Ndikutofanira kutsvaga kumba kwenyu imimi because ndinopinda tese. Ndokuri fanira kusara vana vangu. Endi imi mugosara navo sevenyu. That's church community. That's church family. But kana makati handigoni kuregerera unomuendesa sei? Unoenda negrade 3, grade 2 negrade 1 kumusha. Kwasi kufanira kuenda because kune rufu. Kumusha tinoenda nevana vedu kana dziri nguva dzekunofara. But handigoni kuvarovhesa chikoroka. Kuri kwababa mukuru kune rufu. Ngavasara vavo chendepi? Kuchikoro ini ndoenda kunamu but ndichavasiyepi. Kana ndakafa manditaura kuti chechi iyi haiti. Ivo vechechi vacho ndobva vatiwo ivo haudi no futi hauiti. Uchaenda navo. Mai ningi ndokumbira musari nevana vangu. Ini ndiri kubuda ndaita nhamo kumusha. Kutoona vana votoenda. Kutosara ine family iri so nice and everything zviri kutoendeka zviriko. That's the church family. Kana tichinge tanamata mwari anotipa simba iroro. Ngatidzidzei kuregererana vana vamwari. Maizviziva here kuti tese tiri vatadzi takatotadza tikasasvika pakuhwinya kwamwari. Ko mwari vakatadza kutiregerera. Tiri kunamatirei. Denga rati kutaura nezvaro nderipi. Kuponeseka kwedu kuri kupi? But kana tichinge tadzidza kuregerera nesu ticharegererwa. Kuregerera it's something chiri necessary mukati meupenyu hwedu. Hatigoni kuti hatigoni kuregerera nekuti nyika yatiri ndeyekutadzirana. Inini wacho ndiri wekutadza, iwo uri wekutadza. Saka tikufanira kuzivana sevatadzi vari panyika vanoda kutsvaga kuponeswa. Toregerana isu isho tiregerera pekupedzisira tinoponeseka. Saka tinofanira kugara tinamatirana. Tiwane simba rekuregerera. Iwe uchindiregerera ini chikuregerera isho chitiregerera. Pakupedzisira toita sei? Toponeswa. Tisaite shamwari dzinaa vari kukujairira. Enda unomupedzera. Kukusvitsa ipapo maitware. Nzaa izvezvi zvi. Ndofunga ndakumboshandisa masimba ekubasa. Anoshanda kane pasi kufanira kushanda masimba ekubasa. Because ndinoda kufikisa munhu. Tadii kungotorana tiri paukama hwedu hwekutadzirana nekuregererana. Toregererana tonamatirana zvinhu zvomira zvakanaka. Zvikanzi panotaura nyaya imwe mukomana aigara achicomplain about community yakakurira ari. Akawana vanhu vaimuabusa mukati mecommunity. Paizvitaura kuvabereki vake, vabereki vake havana kuzviaccepta. Because vangori vanhu vaisadawo mwana wavo. Kune vabereki vangori nekakusada mwana wavo chaivo. Wavo kwete wekwani. Ende mwana anotofila kuti baba munomanzikwe. Kubva zuva richibuda mwana iye anotukwa kasingaperi kekuti akagara pasi misodzi inobuda kudai. Kuti ndo mai vangu kana ndichaudzwa kunzi vangu vakafa. Zvigonditira hazvo zvakanaka kuti havaziriko chaivo chaivo. Pamwe dai vangu chaivo chaivo varipo vachindidavo. Watokura uri that situation. Saka mwana uyu akapera rudo kuvabereki. Akapera rudo kucommunity.
But achikura akadzidza ku ku because akanga akurwa mukati memba yekuna mati hana kusiya china mati saka iramba achiudza pastor vekuchurch inini ndinorarama senge ndinorarama ndega but mhuri yekwedu iriko vatoriko vanhu kwasauromi but ndichirarama ndinoita kunga ndisidini hangu ndisina mufundisi achimubvunza chii chakaitika titsanangura ndakave mwana aive abused mukati mecommunity ndikaudza vabereki vangu but havana kuzvitora siriasi vakangozvisiya zvakadaro and kumba kwacho neive munhu aishoreka aitukwa aisave neanything to do mukati memba saka mwana uyu akakura asina rudo zvachose sekanzi pastor vaimunamatira and akavewo nemafriends mukati mechechi vaimunamatira uyu patinosangana naye ndo challenge yani yake ngatimunamatire ngatimunamatire hanzi eventually anotaurira pastor wake kuti ndiri kuda kumusangana nevabereki vangu andatofunga inini ndikufanira kunoita reunite nechinyi nevabereki vangu hanzi akaenda mwari akamubatsira akave united nemaparents ake but chakanga chaitwa apa vanhu vaigara vachimunamatira kuti mwari even izvi zvakaitika izvi ngave nesimba rekuregerera ngave nesimba rekuregerera vabereki agoregerera even community vamwe chinotoita kuti kumacommunity kwedu even tichiafforda tisadzokewo kunodevelopa macommunity kamukudziro katakaitwa ikoko but vakazviita vachovo havasisiko but nanhasi uchakangobatirira kuti kuye handidzoki vanhu vaive ngauri rafu madharayayaka anga rafu zvisingaiti but we can afford now to go and change that community ngativei nemweyo wekuregerera tinobatsiridza zvinhu zvinoda kubatsiridzwa mukati memacommunities atakakurira pakupedzisira vana vamwari tadzidza mukati mezuva ranhasi rekunamata zviri kutoda kutanga newe kuve munhu wemunamato hazvisi kutsvaga kuti tiungane titi musi wechitatu chega chega sana mai tive nenguva yekunamata kana iwewo usina nguva yako yekuita sei yekunamata moto uyu uri kuda kutangira pauri kana uchinge watangira pauri uchaspreda mukati memhuri mukati mechurch family mukati mecommunity zvinhu zvofamba zvakaita sei zvakanaka ndinamatire ndigo kunamatirawo ndinamatire ndigo kunamatirawo vasanamatire sangano ravo kana paine vari kuti mwari inini from today I want to see change mukati meupenyu hwangu kwete homwe munhu ndipewo simba rekuti inini ndishanduke kana ndichinge ndashanduka ndigobatsira vamwe kuwana taro iri mamuri mwari kana muchinge manditendeutsa inini ndigone kupa vamwe vanhu hope kana inini ndichinge ndashanduka moto uyu usprede tigone kuva neunit kana inini ndichinge ndatendeuka mwari ndave a new person ndibatsirewo ndive munhu anoregerera moto uyu ugone kupfutidza tese pakupedzisira tinoponeseka vakadaro muchasimuka pamwe chete neni patichanamatirwa napasta.
tanamata pane vanoda kubhabhatidzwa vari pakati pedu vanoti ini ndoda kubhabhatidzwa kwete nhasi asi pandichawanawo mukana mwari ndodawo kuzoti mundishandisewo sekushandisa kwamaachiita mudziyo wenyu ndo mukana hapana here vakadaro varatidzere kusimudza maoko anoti ndikazowana mukana wokubhabhatidzwa kuona ruoko kumashure kuvari pere vamwe vakadaro vanoti ini mwari kana ndawana mukana ndodawo kukugamuchirai hakuna chinhu chinokosha sekugamuchira jesu ende hakuna chinhu chinonyadzisa pasi pezuva sekuramba jesu saka ukatoona uri pano uchitonzwa uchiita kunge hana yako iri kurova ndiwo watiri kutaura saka ndiri kuti hapana here mumwe asara anoti mwari pari kunamatirwa sangano ini kana ndikawana mukana nekundichengeta kwamuri kundiita nekundirwira hondo dzamuri kundirwira ndisingazivi ndinodawo kukusarudzai hapana here vakadaro kana varipo ratidzai futi nekusumudza maoko tiwane nguva yekunamata ndinotenda shamwari mwari akukomborere mwari akuitire zvakanaka ndiri haufani kunyara nozova munhu wandiri kunzwira tsitsi munhu asiri kusarudza ndiye wandikuwira tsitsi kune iwe ukutosumudza ruoko ka that's the best decision and that decision will separate you from hell and eternal life. That's the most important decision. Haufani kutombofila guilty at all. Vatiri kunzwira tsitsi vanhu vanoti vari kudanwa najesu ivo vanoramba saka ndiri kuti hakuna here umwe anoti mwari kana zvichibvira ini ndikawana mukana inozova kuti ini nanhasi ndotodemba kuti paitwa koo yebhaptizimu ka ndodemba kuti ko ndaityeiko chii chandaitya unozova vanhu vanotya zvisingatyisi asi vane chivindi kune zvinotyisa people are very committed to the devil but they don't want to commit their life to Jesus toona futi rumwe ruoko vari pere vamwe vanoti mwari ndoda kubhabhatidzwa unoziva shamari rega ndikutaure upenyu hwako yezvino hakuna chimwe chakahumisa wakamiswa nedesizheni yekusarudza jesu dai waizviziva ka waitozoti vakomana murume uyu ari kutaura chokwadi zvese zviya zvaonenge uchikomplena mahati break aya aonenge uti kadanana neuyu anongondipwanya mwoyo wondisiya ndikafamba ndakadai ndinopwanya mwoyo wondosiyiwa kana kuti ndikada kuti ndiite chinhu muupenyu hapana chinobuda kukomplena kwese kuya kwauri kuita the only reason ndeyekuti you don't want to accept jesus saka ndiri kuti kune vese vari kuda kubhabhatidzwa vakadaro ndoda kuti I want you to respect your decision vanoda kubhabhatidzwa ndoda kuti mufambe muuye apa toda kuzoita special prayer vada kubhabhatidzwa ndoda kuti mufambe vese vanga vakasimudza maoko fambai muuye kuno tiwane nguva yekunamata vakasimudza maoko vese fambai fambai uyai tiwane nguva yekunamata uyai henyu apa pasaita kana pane vamwe vasara vari mukato vari kuimbwa nemimbi zvifamba uye tiwane nguva yekunamata anoti ini mwari ndibatsirei famba sisi mwari akukomborere shamwari mwari akuitire zvakanaka mwari akukomborere mwari akuitire zvakanaka famba ako uya mwari akukomborere shamwari mwari akuitire zvakanaka uya ako anoti mwari ndoda kuuya kwamuri masikati machena ndoda kutamba ndoda kutamba masikati machena satani nemadhimoni vakuvachiona vakadaro ndo vandiri kukumbira kana ari kuvasara famba ndoda kunamata anoti ini mwari ndibatsirei this is the chance hakuna umwe mukana unopfuura mukana wakadai mukaona tichiramba tichiita rukoko mukati umo mune anenge asara arimo ari kutaurwa naye namwari saka ndiri kuti paari kuimbwa nemimbisi tinokupa mukana wekuti famba hako uye kunotwane nguva yekunamata kana vamwe vanotya kana uchitya perekedzwa nehama yako this is the most important decision unozova kuti paripo pamwe pachoka pekutoti wegai wakamira unotozviona kuti ndine mweya yechina yandina wega unozviona wakamira unotozvinzwa wega hazvidi chiprofita izvi wega wakatomira unotozvihwa wega waakatomira ipapo kuti mwari mufambiro wandiri kuita hauitwi nemunhu ari normal wega unotozvihwa kuti pane umwe mweya wekuti zvausingadi ndo zvinoramba zvaunoramba uchiita uchitorambidzwa ende chimwe chinokurambidza
saka hazi mwari muviri wako che unokunzwa kuti kamutambire kwa kuita anga va murume wa munhu anga va mukomana wako unoto reporter wega kuti this is not normal. But iwe kunyango ukafunga sei ukarwadziwa sei pakupedzisira you need power because verse not kune vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vana vamwari haisi ndaya yekuti you are so bad, you are not bad at all, but you don't have power. Maybe mukambo imbona sistanza kuda vanogona kuuya mumwaroti mwari regai ndifambe netsoka dzangu mukaimba last chorus. Uri kuimbwa zvimwe nguva mutoro unorema kana pana asara ngau yetwane nguva yakatakata. Musi uno unorira hwamanda mwari vanenge vachitotaura kuti imo muse muchechi muya makaitwa kuri inga mwakazimuka waniwo kasara wakapi. Saka ndiri kuti respect decision yekusarudza Jesu. Vamwe vanenge vakaudzwa kunziwo kakwenda kuchechi koko kakanobhabhatidzwa totorambana zvirina norambana nemukomana pane kurambana namwari. Amen. Mukomana haana kudenga kwaanokuindisa. And you are not even guaranteed kuti achakuroora. Saka ndiri kutaura newe shamwari hazvirevi kuti ndine simba rokutaura ndiri kukuhwira tsitsi I know how bad is the decision yekusasarudza Jesu. Ndosaka ndiri kuti mwari ngaatibatsire vanhu vamwari mwari ngaatiitire nyasha. Ini musiwa ndakabhabhatidzwa ndanangoendawo kuchechi vatsenesi kwete kuti ndaitoenda kunoita musikanzwa kuitira kuti handaitinodainzira kuparidza achiparidza. Asi shoko raparidzwa ndakazodza shamwari dzangu ndikati no vakomana maparidzi gwaitwa shokweni Jehovha wataura nechi. Regai ndisimuke musi uyoyo ushamwari hwedu hwese hwakabva watopera nechavo. Kune vanhu vanoda shamwari zvokuti even Jesu akavadana vanorambira mushamwari dzisina kwadzinoenda newe. Regai ndikutaurire vanhu vamwari upenyu hwakasiyana nehembe hauchinjani. Upenyu ndehwako pari pemwe nguva yekuti uchazvimirira pamberi pechigaro chamwari. Mwari vachitaura pachena kuti pakafamba musikana anga nedzezi yero hauna muona here? Hauna kumuona ende zvapupu zvevanhu zvichaita kuti urashwe kana kuti uponeswe harisi shoko randiri kutaura izvi zvapupu izvi ndizvo zvapupu zvinoitichi inga takanzwa tese wani inga muparidza akaparidza anga ari mukadzi wani riri dhei remadzimai mwari idzo ikaita maminetsi akati inga mumwe akanzwa kuiwa karegerere. Saka ndiri kuti mwari ngaakubatsire patakunamata. Unamata wangu ndewokuti kana pana achiri kudecida usaomesa mwoyo wako. There is still a chance musau chakavhuma. Ngatidzinzinyei tiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga toda kutendai zvikuru mwari nokuda kweshokura mataura nesusu vacho. Pamwe chete mwari sesangano kuburikidza nedhei remadzimai. Mukatitaurira zvamunoda mwari kuburikidza nesimba remunamata. Taona kuti munamata uchine simba uchiri kushanda mukati menyika yanhasi. Kataura pachena kuti ndo unotibvisa mukuora kwenyika ino. Jehovha tibatsirei tifuratire nyika ino tiseme zvenyika ino tsvake chiso chenyu. Ipo pano mwari toda kutenda nokuda kweshokora nhasi nokuda kwezvibereko zvaraburitsa. Pane vamwe zvezvatoti isu Jehovha takufuratira nyika takukutevera. Vari kuno vakamira netsoka dzavo varopofadzemo vaitire zvakanaka. Kana mwari kwa kune mweya tsvina yanga ichivateverera dai ingatamba nezita raJesu. Kana pane pavanga vakasungwa mwari sunungura ine zita raJesu. Nokuda kwekuti vakugamuchirai mwari vapei maspecial favors mwari. Muzvara nhasi kana pavanovata vanofanira kuvata vachiziva kuti takuvata tiri mukati meruoko rwenyu. Mwari toda kutendai mwari nokuti shoko renyu rikataurwa hariendi risina chinhu. Toda kunamatira sangano renyu yetidaji. Tokumbira mweya weunity mwari wanga uchiparidzwa nomuparidzi bvisai madivisions nezita raJesu. Tive unit kubva kumaadventure kusvika kuvanhu vakuru tose tibatane tizive kuti tiri vana venyu. Bvisai mweya wekudadirana bvisai mweya wekutarisirana pasi tisimudzirane tiudzane kuti kanguva kadoko Jesu anouya. Maita enyu mwari nemukana wamatipa dai zita renyu ringakudzwa tingadzikisirwa. Ndomunamato wedu muzita raJesu amen.